Mutori wenhau ane mukurumbira munyika Hopewell ching'ono abuda pachena panyaya yekunzi ane hurongwa hwekukwikwidza musarudzo dzemuna 2028 navanelson chamisa, mutungamiri wenyika emasondamdzo mnangagwa, kana kuti ani zvake achamirira ZANU-PF. Sanapinda mashoko aiwa ataugwa naHopewell ching'ono panyaya nhau iyi awa yekukondesa pama 2028 elections. Ndokapaya panoti bva subscribe woleka wotina on the bell icon. Saka Hopewell ching'ono tipinda munao zvinonzi vaHopewell ching'ono vanoti vaona zvakakodzera kugadzirisa nyaya iyi mushure mekunge vabvunzurudzwa nesangano reSABC, South Africa Broadcasting Corporation. Saka anotaura mashoko okuti nhasi ndatambira runhare kubva kumugadziri weterevhizhoni weSABC achibvunza nezve28 presidential campaign yandiri kushanda pairi. Ndinoda kujekesa kuti handina kana chinangwa chekukwikwidza chigaro chemutungamiri wenyika uye handisi kushanda pakutsvaka kuva mutungamiri wenyika. Ani nani anokuudza zvakasiyana, anokunyengera, anokunyepera, Hopewell anodaro. Saka ndo mashoko anotaurwa panapa naHopewell ching'ono achiti aiwa ani nani anokuudzai izvozvo, awo ari kutokuudzai mafuzuzi, anotokuudzai nhema, handisi kana kutombokambenera ma2028 presidential elections. Saka ndo mashoko ataurwa naHopewell ching'ono. Pine mcomment section medu mbotudza mafungiro enyu. Aiwa musangano subscribe kuleka chinotina on the bell icon. Tombo chamabvitsa nokupa pano paZVAITWA News Live.